Hi guys, welcome to our channel Tife Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media guys. Paita inonzi hondo yemarudzi. It's Anna na Lorraine guyo. They are fighting vachirwira Mudiwa Hood because as you all know Mudiwa aringochema paFacebook achidedzera ndakufanira kuti ndichiwane munhu wekutora asi munhu wacho kutora hapo of which Lorraine guyo akambodedzera nechepamusoro akati ndiripo inini nditore Mudiwa Hood. Nezvina Anna ona yadedzera kuti ndiripo, saka vanga vachirwa paFacebook nokuti Lorraine guyo yadedzera kuti ndiripo ingowani, ndagara ndiripo ingowani. Ndozvaanyora Lorraine guyo anyora kuti inga zvakaoma Mudiwa Hood, you know I have been always been after you. Na Anna ona yakadedzera kuti inini ndikatorwawo china Mudiwa Hood ndodzikama chichi Mudiwa Hood. Lorraine guyo yadedzera kuti tinongoziva wega Anna akazara pasocial media, saka inini ndiri right handipo pasocial media. Asi Anna naye yadedzera kuti neniwo ndikatorwa ndodzikama. Ndonyaya iripo guys, atione kuti munoti kudi kana makatarisa munoti ndiani angatorwa naMudiwa Hood pakadai so. Asi varipo vamwe vadedzera kuti hamese hamusi type yaMudiwa Hood. Mudiwa Hood anogona kutotora zvake taira vachireva madhambosanzi kana vakasiyana nangoni. Ndozvataurwa nevamwe pamacomments. Guys, I don't know kuti munoti kudi, saka ndonyaya iripo vanhu ava vari kuita iyaya inonzi kumhanyira neMudiwa Hood, of which vamwe vadedzera kuti aiwa Mudiwa Hood siyana nazvo izvi, vanhu ava vasi good for you. So ndonyaya iripo guys. Asi ivo vasikana ava vari kumira zvisingaite nokuti Mudiwa Hood yadedzera kuti I'm ready kuti ndichitiwana munhu wekuroora, asi handizivi kuti ndoroora ani. Asi Lorraine akambomhanya bani ipo paya, asi Mudiwa Hood handizivi kuti zvakafamba sei. Ane zvikwawo Anna, saka vanhu vanga vadedzera kuti iwe Anna unozochema problem unozozhamba panapa kana ukaramba. Saka I don't know guys kuti munodii kudi. Please don't forget to subscribe to our channel. Thank you.